Kuno kumazuva maini takauya tavhurirwa mukana kuti tiuye kuzomaina, tikanzi aiwa mayuthi vanhu vese muZimbabwe vanokwanisa kuita maini ngauye kuzomaina. So really for sure zvazviri right. Good. Takatanga kumaina 2018 19 tikamaina kwazonga kwapindirawo vamwe vanhu vaiva vanoita zvokukanganisa nzvimbo, kusvibisa nzvimbo, kwauya operation. Takafara kuti aiwa zvambomiswa. Saka vakagadzirisa maprogramu avo ekuti no uyaya vanoita zvemabhemba zvechichichi vanga vambobva munzvimbo tauchiita mining dziya manje. So